pedala mambo mtasi. Ndamira pamberi pedala mambo mtasi. Jesu ndizvo zvokwadi. Zvese ndichataura ndezvechokwadi. Ndibatwa nemusha. Ndikanyepa ndichabatwa nemusha. Mwari aribatsira wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Pamusoro iyi mambo mtasi. Pamusoro iyi pedala. Pamusoro iyi makatonga ndiko. Ndoitwawo richard mufaki. Nyaya yewo mwana wangu inondishungurudza. Yakaenda kumatare. Ane 13 years akapuwa mwana waakabatwa nemunhu arapo anodhiraivha kombi anonzi Tino Kombi. Yatongwa kumatare. Ini ndakandisiku. Ndakazongo ndifoni yako yekama. Ndakatongwa 8 months akapuwa 3 months. Akapuwa 2 months community service. Kumaperera zvakaita. Zvakazonipa shungu kuti ndiuye kunoku. Musi wa9 ndakauya pari musi wa 13. Musikana akati anenge anga communicate 15 uya kutsvaga musikana kuti akumuona pamafoni kuti munhu yadi adzokedzana. Musikana anditsike kuzoti akubuda ndiye anomufurira kuti tora mari. Angatora mari inosvika kuma700 yanga abuda naye pamba atakura muna uri kuendepi twanzi. Ndakataura naTino akanditi uyu. Saka pandakazosungwa nemapurisa pandakuta noise uyu ndamukarira mai vacho vandiudza kuti musikana abuda nemari anzi akwira kombi yakanzi pachipamwe. Saka ndakanotumiswa papolisi pamabhazi panopinda nemabhazi eHarare parengi. Ndiwo ndasungwa nemapurisa zvakanzi taura nyaya yake. Uyu ndiye anokwanisa kutaura nyaya yake. Asi munhu akamumitisa akabva usisine uyu akabva kuita 2 minutes ndikinetsa nemapurisa painati uyu ndiye akamitisa mwana wangu harapo asi akanzi nekoti akapuwa community service asi inini ndakandisipa. Saka ndonyaya nditaura ndisvike pana andishungurudza murume wenguva yakareba. Uyu mwana ndoidhibhiterikwa ndini ndakaita zvese kusvika nhasi paari. Ini ndongoziva kuti akazvarwa kunga muna Juni amene musi wa11 handizoziva ndozasi vanofulapo ekuti mwana wawo wechipiri. Mati mwana wawo wechipiri ati ndokutanga wakamitisa. Saka ega anga akudzoka futi kuda kumunyengerera amene kuti ibinzi dzakuda kumunyengerera futi zvekare. Ndozvazoita kuti ndisvike pano mambo. Ani izvo akasvika 15 musi wa 3 September uno akarara naye aine 13 years. Saka koti inini angandisikwa ndakudedzwa koti autora ikoti yamajor street yamajor street inini andisikwa koti yamajor street yakati eminor opiwa community service ndiye anokwanisa kutsana because inini andisikwa iyo wacho izwa kazifoni yangu yangu. Okay, it's okay. Sunga sama. Iwo kuna magoli mangani? 29. Pamoja kuti wamitisa mwana wake zoti. Ndakanzi 8 months in prison kana community service 2 months. Is that true again? Mutare Major Street Court. Right. So many much since by a court judgment and it I can't kudzika futi pasi and it but then what you need to do now is to appeal against that shield. Pamusoro mambo. Yes. Inini handisi munhu anowana zvakanyanya. Inini ndototengesa ndototambudzwa ndichenderana naungati. Uko kumberi uko zvekuti mari ndio inozonditambudza. Ndaikumbira mambo kuti dai maine favor yekuti maidinyororo kana chidzindo zvenye ndoenda kukoti kwacho. Because inini kutozoregeza kuya kuno kutambudzika kwekushaya mari. Because vanenge vakuita zvemari nandizvo zvikuru. No. It's not enough. It's okay. Alright, tell her. Inini ndonzi tinotenda kundo. Ndodriver kombi. Ndodriver kombi. Kusangana kwandakaita nemwana nematsananguriro endakaita even kukota wakafonerwa vanodaira foni ndo zvakasakisa kuti zvidaro. Mwana uyu wanga usingagari nawo. Mwana uyu waida mafaro. Waingosanganawo nevanhu kwaisangana naye. Saenda angosangana nawo kwakubva wayo manheru. Ndasangana nemwana. Ndangotaura naye kufungidzira kuti pamwe wamunhu mukuru nebhodhi yake. Ndangosanganawo nemwana. Mwana aigara akabva manheru iwayo kudamvura complex akabva abuda nefoni yangu. Saka mukufona pafoni yangu yakaudarwa murume ndiye aigara naye anonzi Byron. Murume iye madhamu wangu arapa ndo waifona. Dhari ipi inini ndandakadhakwa.
ndiri mumota yaenda nefoni yangu zvikazi handiri nefoni bhairo naye akudaira chii akudaira foni yangu saka wakabhauya chii pakava pane hanzvadzi yavo wakauya nerori wachitsvaga zvikanzi mwana ane nhumbu zvinhu zvakaitika last year October yakangoti nya then yakazosimudzirwa muna December nondabvunza kuti waiwepi zvikanzi aiwa probation amene kuti wakaendesa no probation mwana angaita sei saka kuzobva kwakaita kuprobation mwana kwanga ari ndokuzosvika pakuti mwana anga ane nhumbu probation pakutsvaga kuti nhumbu ndeyani ndopakuzobuda zita rangu yanga yaJanuary. Right. Iweyo saka in other words uri kuti nhumbu haisi yako. Nhumbu haisi yako. Right. Aiti one munhu waigara naye aidaira foni yangu foni yacho nanhasi handisandatoiwana. Ini handisi kutonga nyaya yakatongwa kare. Reason yawakapirwa 8 months in jail yanga iri chii? Wakazi iwewe wati nhumbu haisi yako 5 asi was 8 months in jail. 8 months in jail dzadzidze chii? Hapana kutaura vanhu vari vainhumbu zvakanzi you sleep with a mind. Yes. Ndopane nyaya yako ipapo. Sleeping with a mind. Now, besides sleeping with a mind, and pane kuti another issue impregnating a mind. It's not only sleeping with a mind, kana kudana ne mind, but it's falling in love with impregnating a mind. Awa, saka zvuti iwo rutaura kuti mwana asi wako. Yes, unokwanisa kunge mwana asiri wako kana kuti ndewako. But chadao ndikubatsiri ndechekuti 13 years whether wandoona pamusoro pegomo kana kuti waona murwizi kana pamubhava kana mustoro mutakishop pai 13 years is 13 years. That won't change. Zvekuti azi ndakazomonera kupi kana kuti chii aiwa iyi kuda kutsvaga nzira dzekuda kuhwanda nadzo. Asi iwewe the fact yekuti hazvikuti wakawanda bamba unomira kuti bhodhi yake indefu 20 haufundi unoziva. Wakatombogara naye? Ndatombomupuwa. Ukagara naye? Ndamudzosera. Aiwa. Wakagara naye? Ndikataura nawo baba wakagara. Kuti no. Munhu mandipa ndikwanisa kugara naye. Ndopa kuzondiendesa kumapurisa. Nyaya inotanga nekuenda kumapurisa kungoti ndaakusungwa kuti ndaenda no. Takatomboya nani. Toyanana zvekutowirana zvekutokusangana kutomhorosana titonzi mukwasha. Ndichitokuudzwa kunzi mukadzi wako wada chakati ndinayo mari ndaitopa ndisina ndaitotadza kuti handina. Saka iwe ukanoti mwana asi saka ndakazongosamisa kana iwe uri mwana asiri wako saka mari yawanga uchipa nechizvese wangochipa uchitokupana yange iri ichi ukasadaro ndokusungisa. Saka iwe changosvika kusungwa saka nawo dhata una kusungwa. Ndakatosungwa ndakatombopika. Aiwa kupika wakapika sa unopika zvakakwana. Ndopane nyaya yedu iri pekuti wakapika asi haunopika zvakakwana ndosaka tiri kukashika manzika kuti ya nemhosva yako makuru yakaita utori kunze izvozvo statutory rape utori kunze izvozvo uritomitisa kamwe futi uri zvekutaura naye zvaari kutaura hazvina nebasa. Iyo zvari vakamutakura kuti nekombi akazoneka aine secho ratora 700 kumba. Ndaimurambira ndichifungidzwa ndi baba wacho ndotaura nawo achitaura naye pafoni. Madhamu angu ari apa conservation name. Aiwa sayepe madhamu akadaura nini? Ndakagara mumba ataura neni paWhatsApp. Mukadzi wako haiiti witness yako ine court of law. Ende iwewe haupo wakaita witness yemukadzi wako. Because pamunenge makararama kumbezi paya haina mune muchironga kuti wozoti ndosaka zvinzi haaiti witness panyaya yako. Saka iwe nyaya yako iri pekuti 1 uri kuti iwewe mwana haasiri saka nakuti iwe mwana uri kudhauta it then becomes your responsibility kuti mwana waenda kuDNA.
ende DNA test to prove kuti mwana ndi wako eka asi wako. Anonga achita DNA test ndiwe andikandori kuti hausi asi mwana wako ndiwe kauti asi mwana wako. Saka is your responsibility ka you want to prove kuti your innocence and you want to prove to us to your innocent and how do you do that on parameters DNA test uvoza handiwe baba wechi baba we mwana uzotaura kuti aiwa uyu ndanangu kuti zvaibata mari every day minapikini aizoshaiki asi baba chai ndini iye obva abatwa futi nenyaya yechi istatore kana unoklima kamatemesi asi zvawakatata naye wakabhadhara andikatoka murira mubhawa izvo wakamutora mubhawa uchenda naye mumba wako wakamubhadhara here. Yes or no? No, yes. Wakabhadhara hauna ndochokwadi defect yekuti hauna kubhadhara it means kuti igirlfriend yako dai angari usikana mubhawa bambo kana kuda mari yake wakutoda mari yake ati musikana mubhawa kana kutoda mari yake wakutoda mari yake aitokuwinga parengi ipapo aitokuwinga parengi ikuwapo akatamba newe ipo pakakudhonza mabhurugwa ese parengi wakuda mari yake but chona kwese is total silence which means we in agreement mamuri kuirana saka uri kuenda rino DNA test handizozivi kuti zvinodhura zvakadii zvinoenderana nehomwe tinoita sei. aiwa it's not about home but it's about knowing the truth. Yes chiripo ndechekuti kana kutokwereta mari chitokwereta kana mulungu wako iye wotomukwereta ndenyaya yandakatarisana naye akakura then zvooneka kuti mwana ndewakwereka kuti asiri wani asiri wako and kana mwana azi ngewako then tobva tachivhura dhoketi ratova ndizvo toda kuti titesa ndibaba tichaprova kuti tiende panext stage yatida kuenda itest yekuratidza kuti mwana ndewake ere katasa asi chiripo ndechekuti chatikuziva mhosva dzako nembiri yekudanana ndega yekutata because mwana uyo haamboiti benziba kana mudzira wako usina kumupinda mudzira wako kana wakangomupinda ndosaka kuti mwana ndewako chivindi chake chekupinda wasina protection musikana wanhu wakamubvawo kototi kamudzira kako ka pasina kana protection apaone mukadzi kumba kakuuraya mwana wevanhu uyu ndima yekumba chaicha munoona wanga munoona 3 saka haasi kugutsa umba angasi kugutsa iyo zvawakugutsa here kuda kutibatsirana because you already have a family and iripo pane wana pane mukadzi tikada kuti bvunze mukadzi uri kuwana here zvese zvakuda you'll be surprised kuti iye mukadzi ka haasi kutogutswawo ndimi because uri kuperedzera miseve kumakunguo pamandondamo wakadzi futi kumaraini murodhi make iwe chimbofunga kuti wabva waswera uri parodhi nekombi anditi usati wasvika kumba womboti musana waswera uri gujugujwe nekombi womboenda kousenzesa futi somewhere else ati unozosvika kumba uchimusana here kufuna kuti vana vedu vari kugara ine nzara mudzimba uko tichindoona vanhu kufamba
kuita zhongtong. Mai vangu vafari kumbaba vangu chengetai chi mhuri, mumuchengetedza kuti chi mukadzi uyu. Kana mafunga kurasika kunze, shandisai chi protection. Haana mhosva baba. Ane nzara yekuda wakadzi wakawanda ndiwe, asi iye haana nzara yekuda urume wakawanda. Asi kana wafunga kunze ikokoko, shandisa chi protection. Kana wafunga kuti wana hasi kukwana, roora zvowa chi official. Uya pai pamba uzoti nokadzi wakongani 2 kana 3. Ikunoti kwaita rutu yako yekombi watosiya mukadzi we. Kwandoti hayaringi kuenda kwakachenda mbuya watone mukadzi. Hayaringi kuhauna watone mukadzi. Hayaringi kwa mtoko watosiya mbeu. Hayaringi chimani wati haiyo. Munoreya bambo wanasina nemhosva yese. Saka nhasi tendiyani nhasi 4 vaimuswa 10 unofanira maenda ku DNA test 10 October aita basa mama 10 October pamusore mama Ayo, endeka na Red Cross yakuita DNA test pamusore mama. Yes. Pane paangaiti ndandamukwa anga amukwasha wangu achindipa mari mari yakandipa $20 ndichitomuti ona mwana uda unyoreswa bosi kuendesa mwana kuprobation kwanga ndakaita mwana aingoti ajamba ende kudanga mvura ini ndandagadzira mapepa angu kuti mwana waendize madrugs mwana akanga angojamba chi ruzhowa kudanga mvura ndogara kubosi kudanga mvura sai ndandagadzira mapepa angu ose wewe ikata mwana andinetsa ina ndiziva kuti madrugs chii chinomboitika paya saka pandakazomuna chinzi pane munhu akandifonera zvakanzi mwana wako ari kukurusa mubosi andamhanya anoni anamubata semapepa anga akagadzirwa ndamuendesa kuprobation nechepatichers college pa ndokwandakazoti ndagara ndokazve 3 weeks vandafonerwa zvakanzi mwana asi kudya chikafu ari kudi ari kurutsa imimba yetobata yechitobva kuna bamba. No, it's okay. Izaipa muwenda DNA. Mambo DNA mukudzoka kufanana nemadzautsi echi DNA. Then kana madzoka panapa nemadzautsi DNA, then takusvitola next stage takuita sei. Pane zvinhu zviri zvinoitika mama. Ndekuti maresults eDNA aniti pamwe achakuchenurai wobva kuita iye freeman kana kuti anokwanisa kupinzai mukati. Zvinhu zvingandizvozvo kukuchenurai kana kukupinzai mukati. Saka garai muri redi bambo, itai redi bambo kwese munokwanisa kungoenda kwese kwese bozi chokwadi ndimo muchiziva, mabasa emudzira wenyu ndimunoaziva. Kana maiti kuposhera badzi chengetai chinobhuruka bambo chinoparira icho. Pana mkwena ndaiitera foni yangu ndana mkwena sana umwa na nasa asandewa. It's okay. Saka DNA results by 10. Then from there to tell my daughter because planning here will be minor. Up to now she's still a minor. Andobva vakanyorera nepolisi kuti maina problem asi kuti kuchipatara indakabva ndakaribatira zvechinzi mwana asvitakuwa saka maina ndizidi yakazobva kupolisi kana kuti bosi polisi yakaita nyaya iyi ndakazongomutaurira kuti shama nyaya wakaita haisidiki itei zvamunoita but une vanawo ndakamutaurira mupolisi wacho saka vane zvavakaita. No, it's okay. Don't worry. Maita basa